Maita zvenyu adika ndoziva kuti kwamuri kutandadzana ikoko. Nyaya yatiri kukurukura pano chikurura majasi. Asi kana tichida utano, kana tichida upenyu, ngatitaurei zvinobatika. Tingawande netsika nemagariro, tingawande nezvitendero, asi kufa kuripo. Kutambudzika kuriko. Ndakumboya pachikuva ndotanga newe Helen. Ndanzwa nyaya dziri kubuda. Sezvambotaurwa kuti zvakutoda kubatirana pamwe chete mune mumwe ane basa mukuderedza matambudziko ari kusangana nevana kana vachiyaruka. Tese tinoziva kuti kana mwana achiyaruka zvinotomutuma kuti iye achitanga kunzwa zvine pabonde ndokutonzi munhu. Hapana chakaipa nekuti mwana anenge achinzwa izvozvo, asi anenge achida dzidziso yekuti atomboudzwa kuti anzwisise kuti izvizvi ndozvinongoita munhu wese, uye hapana chakaipa nezvazvo, asi chakakosha kuti azvibate nekuzvichengetedza. Saka hanzi kune zvinhu zvakawanda zvinokwanisa kuitwa nevanhu vakasiyana siyana. Isusu takamirira vezveutano, tino manesi nemadhokta anonzi vapewo manonzi youth friendly services, yekuti kana vana vachienda kuzvipatara kana vachinoshanda nevanoita zveutano vaimbotya kare kuenda kunobvunza. Ndokumwe kuvanokwanisa kuenda kunobvunza kuti kana ndichinzwa zvakadai ndoita sei, uye kana ndakuda kudai so ndoita sei, uye kana ndiri kuenda kunguva kana vari vasikana dzimwe nguva vanoita sei. Saka vanoenda kumanesi nemazvikokota vemuzvipatara vachinopiwa anonzi youth friendly services. Ikoko maservices aya anenge achinzi anopiwa muchivande, uye anoitwa nevanhu vasingafambi vachitaura taura. Vana vanoti kana vachida kupiwa maservices aya havadi kuti vakauya kuzokudza dambudziko rako, kana ngori mai, kana ngori mukoti, kana kuti uri dhokta, wofamba uchizvishambadza vanhu vese vachizviziva. Vanoda zvinhu zvavo zvinochengetedzwa muchipfuva, vanoda kupiwawo pasina vanhu vakawanda wanda zvinhu izvozvo. Saka ndiwo anonzi youth friendly services iwayo. Mashoko makukuta ari kutaurwa, hakuna munhu anoda kungofumurwa nai. Heleni mamunzo achitaura achiti zvinhu zvinopinda munyama zvinoya nezera. Zvinhu izvi zvakaiswa namusika vanhu, hatizvizive zvakaiswa naMwari. Ndosaka muchiona kuti hautombotaurira mwana wako kuti iwe ndebvu dziri kupiwe ningi wapa nguva yekuti une ndebvu, kana kuti musikana kumubvunza kuti ko mukaka wako uri kupiwa mwese vane mukaka raini rineri. Zvinhu zvinounzwa naMwari, handiti zvatisingagone kuita isusu. Saka nyaya dzebonde idzodzo ndiko kuuya kwadzinoita. Hadzitumwe munhu, dzinoya dzega, dzinoya senzara. Nzara haumboitsvaga nai kana yakubata, asi iwewe ndounotoziva kuti aiwa regai ndiidzikamisi, pana hapana chitoro pano, pana haisati yanguva yekudya ino. Munofunga kuti uchingopinda mucheche watangisa unzi rudya unotoziva kuti mucheche hamudyiwa. Handiti kunyange ikakubata, kunyange ikakusota, unotomirira wabuda mucheche. Saka nenyaya yebondewo ndizvozvo, kana rikakubata, kana rikakumona nguva yako isati yasvika, dekara. Ndouya pamuri muzvinafundo. Inini semurairidzi ndoda kupa mufananidzo Zvakanaka wekuti patinenge tichishanda nevanhu nevana vasinganzwe tichidzidzisa sekutaura kwazvamboitwa, information haiko kune vanhu vakaremara, kunyanya in sign language nebraille zvambotaurwa hakuna. Pane tsvakirudzo yakaitwa muna 2013 neMinistry of Health neUNICEF ikaratidza kuti knowledge gap, ruzivo, kusiyana kweruzivo pane vanhu vasina hurema nevane hurema i10%. Zvine chekuita nehutano yakakurisisa iyo inoda kugadzirwa. Saka menzaniso miviri ndinokupa, yekutanga ndewekuti tichishanda nevanhu vasinganzwe, kana tichiti positive as in HIV positive, kuti ari kurarama nehutachiona, right? Kana uchitaura nemunhu asinganzwe, tichiti positive, ane positive behavior, zvoroza ane behavior yakadi yakanaka, ane negative behavior, ane behavior yakadi yakashata. Asi kana taenda pane zvekuita nehutano, HIV and AIDS, kana tikati positive kune vanhu vari deaf vanobva kuti saka ndaoneka ndiri positive, saka ndiri right, uyo ari negative ndiye akashata, ndo matorero avanozviita. Saka panoda dzidziso yakakosha chaizvo ipapo kuti vanzwisise. Ndio muanzaniso wokutanga. Wechipiri maichisamba ndewekuti izvo ndakabva kushedzwa kune imwe police station yanchataura nezita Maseke umu. Paita baba vane mwana wavo ari 23 year old asinganzwi, vakunzi asi kugona kutaura nemwana wavo, vari kuti mwana wangu ane nhumbu asi ndiri kushaya kuti akaiona kupi. Ini pakadai apa ndodambudziko ndi baba, vakutsvaga kubatsirwa mwana ane nhumbu. Konguva yese vanga vari kupiko. Vabereki ngatidai vana vedu kubva vachingozvarwa
tiende muzvikoro zvavo nekwavanobatsirwa kwese tivabatsire. Maita henyu Chisambaq. Ndizvozvo mashoko makukutu tinogara tichitaura kuti zvatiri tese izvi hapana chatakazviitira zvatinogona kuganza nazvo, zvatinogona kuzvibhiga sekutaura kwenyu imimi madiki. Kana usingararame neurema haikona kuzvibhiga nokuti hapana chaukagadzira. Handitika? Saka hakuna munhu akashoreka. Isusu tinoti chatinoshora ndo chinobuda mukanwa mako nezvaunopfungwa mupfungwa. Vanhu vese vakaringana. Ndafara chaizvo Chisambaq pamataurai muchiti zvinhu zviri kuitika, asi dambudziko nderekuti tiri kuita mapofu kune zvinhu zviri kuitika. Anditi zviripo zviri kuitika, ngatichizvitaurei zviri pachena kudai. Anditi saka ndinoti pane pataurwa kunzi vana tinenge tinawo mudzimba, vana vanozobuda vachienda muzvikoro vachienda kupa. Anditi ikoko kwakuri kuenda vana tiri kuisei zvinodzidzisa vana nezvechi sexual reproductive health. Anditi tirimo imomo tichidzidzisa vana kuti no vakomana vasikana zvinhu izvi yes tava vanhu vakuru tirimo toda kuita zvinhu zvakadai izvi, asi tochidzidzisana pekutangira, pekuitira, pekugumira pacho. Anditi mashoko makukutu ari kutaurwa. Zvinhu izvi zvatiri kutaura pano zvine urongwa hwazvo, nekuti vasingahwisise mungatonzwa kunzi vana vari kunzi itai zvakati. Haisiriyo nyaya iri pano. Nyaya iri pano ndeyekuti kana zvaitwa zvisingafaniri kuitwa, vangararame sei, vangapone sei, tingavabatsire sei kuti varege kusvika ikoko nekuti vane nzwisiso. Ndo pane muroora wangu. Ndinongotaura panyaya yekuti sexual and reproductive health zvinofanira kutangira kuvabereki. Handizivi kuti inyaya yekunzi ndo chivanhu chedu here chekudara chekuti sezvambotaura kunzi inini ndinotya kutaura namai vangu nababa vangu pamusana pezvebonde. Sechiitiko chakamboitika mazuva apera, pane mwana akauya kuna amai vake akatya akati mama chii chinonzi kuchecheudzwa. Amai vacho vachibva vakasema muchibva pano handiri kunzwa futi uchitaura nezvazvo. Saka mwana iye anoziva sei. Saka ndikuti vabereki ngativei vanhu vakasununguka kutaura kutidzidzisa vana vedu nezvepabonde, nekuti ukasamudzidzisa iwe achaenda kunze uko achazonoziviswa zvisizvo. Uye zvakare chimwe chiri kuitika ndechekuti vabereki tiri kunyanya kudzidzisa vana vedu nezvongoti musaite zvebonde. Asi kuti chokwadi chiri kuita ndechekuti zvebonde zvinhu zvakuitika mukurarama kwedu. Saka ngatidzidzisei vana kuti chakanakira bonde nechakaipira bonde, kuti mwana akwanise kunzwisisa, kwete kungoti usaite bonde achazononzwa kune vamwe vachazomuudza. Sezvamambotaura zvekuti isusu takangokura tichinzi mama waenda kunotenga mwana, asi kuti pari zvino vana ngavadzidziswe. Vabereki ngativei takasununguka kudzidzisa vana vedu nezvenyaya dzepabonde. Mashoko makukutu, ngatidzidzisei vana. Tataura kuti zvinhu zvine urongwa izvi, zvinhu zvine nguva izvi. Nai ndouya pauri muroora. Hatingatye kununa isu takasasikwa, vamwe vana vachiparara nezvinhu zvatinoziva kuti zvinotaurika vanhu vachidzidziswa. Mashoko makukutu akanaka. Ndouya kune muroora uyo. Taura yenyu. Vabereki ndisu tinofanira kuva shamwari dzevana. Chinonyanya da kutanga chaicho kutanga tavana maoko. Tinofanira kutanga tanyatsoita ukama nevana, ushamwari chaiwo. Taita ushamwari nevana, vana vedu zvichavarerukira kutaura kunyange zvavari kusangana nazvo, kunyange zviri kuvashungurudza. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa namai. Nyaya yevabereki yataurwa kakakwana kakawanda. Ngatidzidzei kutaura nevana vedu zvakanaka. Atingambotadza mufunge kutaura nevana. Vana ngavataurike navo, vabereki ngavabvume kuzviita. Ndichauya ndichitanga newe muchikamu chinotevera. Ngatisangane muchikamu chinotevera.